boda zvakanaka naka. Ndokuita kuita. Wamborivhura here supu ukariona zvariri? Wamborivhura here supu racho ukariona zvariri mukati? Ndikuziva uchiti izvoni yakaita kunge supa. Nyati wakamboivhura? Ona mbudzi dzacho dzakutotanga mana. Mahura baba, mahura. Unorwisana nadzo kazvirega ipapo. Ndenge yatombotesta ka ichatodi kubva ipapo, yenge yautongoda kuramba iri ipapo. Apa ndopa wanyatsoita chidopa wajewa. Tafanira kuita zvazvo nditaura izvozvo. Mahora baba. Kune mhepo wafanira kunyanya kuvhura kadistance pakudira pacho. Because kune mhepo. Apo wanyatsorwa manje ava mahora. Mhepo yacho mawani. Mahora bada. Mbudzi ndo dziri kukanganisa. Mbudzi ndo dziri kukanganisa. Ndo mahora mbudzi dziri kunakirwa mana. Bati idzo mbudzi dzacho dzasimba wena. Hatinyatsopika kupika sezvo. Paunoita mangwana kusenga. Kudzidoza. Asi dzakasimba dziri right, dzine utano right. Hayi mbudzi dzedzi dzine dzama. Mbudzi zhinji dzine dzama. Asi tombori zvekufungidzira kuti iyi mbudzi. Madhara akurwa. Mahora baba. Pane yakundwa. Pana madhara akurirwa. Ndo mahora manje. Ini nzimolasi isiyo ine zvese. Ushushirana chikafu.
mbudzi idzi dzane mazamu, iyi ine zamu akafuti kakatotsomwa kakatopedzerwa uchazviona zvacho. Aiwa yakatombogarirawo madhezi mashoma itonozvadzo. Foro racho. Con ice cream. Tinotenda nekuona kwamaita nekuona chirongwa chedu chino cheFarm 4081 chanhasi mugore rino ra2024. Kana muchida kudzidza zvimwe zvekurima zvakajeka kupfuura izvi, tinokurudzira kuti mupinde magrupu edu matatu ayo anoita huku 4081 rehuku, mbudzi 4081 rembudzi, kana Doe's Cave Rabbitry retsuro kana muchipfuya tsuro. Umu ndoma munowana mukana wekudzidza kutaura nedzimwe nyanzvi nevadzidzi vekurima vakaita semi, pamwe chete nekuwana market network yezvipfuyo kana zvirimwa zvenyu. Munongobata nhamba dzedu idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Tokuonai ikoko, murimi munhu hama, kusvikira patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa. Musare murugare.